Ngamudzaizve kare muzvara naZimbabwe. Ndiri mukomana iye anoitwa oro murume mukuru oro sekuru, handizivi kuti tomuti murume. Iye handizivi kuti ndiZANU-PF spokesperson oro ndiani muZANU-PF, but anotaura futi akamirira ZANU-PF. Murume uyu anogara kuUnited Kingdom, but anoti anogara muZimbabwe, asi mhuri yake nezvese ane zvitupa zvekuUnited Kingdom. Mhuri dzake dzinogara kuUnited Kingdom. Murume uyu anoitwa iye Nick Mangwana. Nick Mangwana ari kuti iye ari kushoropodza vamunangagwa, achivati vamunangagwa havagoni kuita muririri weSADC, or havasi kukwanisa kunge vari chairman weSADC akakwana nenhau yekuti havanyaso havakwalifaye. Tisingazivi kukwalifaya kwavo kwakamira sei. Pane zvavangavaone here oro pane zvinhu pane zvazvinoreva? Because ivo pavazotaurwa kunzi ivo vazofananidza kuti aiwa zvitori nani kuti zvidhakwa zvimire semaSADC chairman pane kuti vamunangagwa vange vari SADC chairman, zvinova zvakatyamadza vanhu vakawanda kuti sei vamaNick Mangwana vari kudai so. Zvinzi izvo futi vari kutoti ivo zvitori nani kuti maCitizens ange arivo mamiriri veSADC, kwete kuti vamunangagwa vange varivo SADC chairman. Ndeyekuti vanhu ava ndo vakakodzera kunge vachimiririra vachitungamirira SADC maCitizen oro zvidhakwa oro munhu wonje akaita kunge iwe neni tisi tokwanisa kunge tichimirira semachairman aSADC. Zvinzi President Mnangagwa vakwanisa kunge vachizviita izvozvo. Vazvitaura izvi patwitter page ravachiti vanhu vasangoti uchairman ndowavamunangagwa, uchairman ndowezvidhakwa oro maCitizen oro munhuwo zvake, akano kwete kuti vamunangagwa. Ndekuti vaona kuti uchairman huri kurema, so vada kutaudza Zimbabwe yese kuti inge iriyo ichiongorora kuti uchairman hwakamira sei. Vakahuchemera pari zvino, hapana kana nyika iri kumbovatarisa kana maposition airi kumbopuhwa kunzi inge ichirepresenta Zimbabwe SADC chair. Izvezvi vada kuti huite kanenge uchiuremera, kwokuti vanoti nyangwe chidhakwa nyangwe zvake munhuwo zvake anofanira kunge ari tori SADC chair. Hazvimeke sense. Saka izvozvo zvokuti vaNick Mangwana vari kubudisa pachena kuti aiwa SADC chair takautora hedu, asi awa hatisi kunyatsoziva kuti toushandisa sei. Zvinhu hazvina kutinyatsotimirira zvakanaka. Hakuna ari kutida. Takatarisa nyika dzakaita sana Zambia kana idzana South Africa, South Africa yatoignora ichatombozoti the Zimbabwe, kwete anenge rinzi ana Zambia havasi kutombodiwa. Ana Botswana wacho hachatombokwanisa kutombotaura, ndeyekuti Botswana yakaface ine maelections futi akanyanya yekutoti zviri kutonzi Ian Khamo futi ane pati yaari kusapota yekutoti current president uyu anowanzosapota Mnangagwa anogona kungoburitswa. But panongooneka muka rigging story karitotaurwa kunzi no, haafanira kunge achitomboriga, ndekuti akariga maelections iwayo munenge muti unobongozosombotswana. Saka zvinenge zviito zvinhu zvinenge zvichitoonekwa nevanhu kuti munhu wawaishamwaridzana naye anoita zverigging. Saka iwewe unogona kupesera waita rigging munyika muno. Nisaka ivo vava kutotyirawo purezidendi wavo kuti aya pamaybe anogona kuinstitutionalize rigging. Sezvemuchiziva kuti iye anonzi Masisi wapurezidendi wekubotswana haachadiwa nevanhu munyika make. Saka nenhau yekubatani kwaaiwa vanofamba achienda naMnangagwa kuna naMozambique, kwese vachienda naMnangagwa, Mnangagwa achienda kuBotswana. Matswana haana kunyatsofara nazvo nerelationship yanga yakuiswa iyoo pakati pavamunangagwa napurezidendi wavo. Saka zviri kunzi sapoti zhinji repati yeBotswana iyo pati hombe inotonga, zviri kutonzi inogona kutongodyiwa maelections ari kuuya. Takatarisa South Africa futi nenhau yekushamwaridzana navamunangagwa nokuwirira neZANU-PF yakarohwa zvakaipa maelections. Iko zvino maarea azhinji yakugara seopposition party yakatozomira kuti iite the government of national unity. Zvinhu zvakatoiomera, haichaziva kuti inogona kubudirira even nyange pamanext elections. ANC is a liberation movement, but pari zvino yatorasirwawo kwe ende wakaona situation inenge iri muSouth Africa was there last month. Situation iri muSouth Africa isituation yekutoratidza kuti ANC vanhu vakatoifuratira vachatomboida nenhau yekuisangana neZANU-PF nana Mnangagwa.
vanhu vekusouth africa vatombodi system inoitwa nezanu pf kana kuti nanamunangagwa vakatozvivenga from bottom of their heart havatombodi upenyu hwavobhozo vanozoti the more unoita kuti president abatana nevanhu vakafanana neivavo vari kutotyira kuti nyika yavo inogona kupedzisira yaparara nenhaya yekuti president wavo akaramba achiassociata nezanu pf especially anc yairamba ichiassociata nezanu pf taona navamwe maministers vana south africa vana Fikile Mbalula vachiuya muzimbabwe vachitaura zvakawanda wanda kutora vachibuda pachena saka izvozvo zvakanyatsovaratidza kuti vakarohwa neshamu iri strong nemavoters avo kuchatsoratidza kuti isusu hatidi unhu hwakafanana nemuzinhu saka zimbabwe iri kuparara vari kubva masouth africans vari kutaura kuti havaoneri mamillions nemamillions emazimbabwens ari kutokanganisa masouth africans ari kutora mabasa emasouth africans akawanda and masouth africans achada mazimbabwens peita political party inoramba ichisapota mapolitical party emuzimbabwe avo anoziva kuti ndiari kukonzeresa kuti vanhu vavo vange vachipararira kuafrica yese vachipararira musouth africa mumozambique muzambia mubotswana that's why makaona even nyange president wezambia akabuda pachena akanyatsoti no inini I'm a gentleman inini nditori munhu handina zvokuti icho chiwovheti or zvechii we understand kuti mawovhets they must be respected but not kutonga neiron fist kuri kuitika muzimbabwe maelections akaonekwa vakatumira achiri sadic tracker chair akatumira vanhu akaonaona maelections emuzimbabwe maelections ezimbabwe akaonekwa kunzi anga asitombori kana straight and munhu wese anoziva and vevezanu pf vanoziva kuzobira kwava kwazoita maresults akazoanaunswa midnight zvinoratidza izvo kuti utsotsi hwakanyanya and iyezve vari kunyatsoziva kuti isisi hatichadiwa panzi pokuti vanyatsoenda in another good way yekunge vachitsvaga how to attract vanhu again as a liberation movement party ivo vari kushandisa utsinye hwokuti no we've got the power tisitine power tisitine everything if you say what if you say this or if you oppose us tinokuvharira mujeri or tinokupanisha zvinova zvinhu zvakonzeresa kuti mazimbabwenzi asati ombovada zvisingatomboti because approach yavo yanga iri approach yechigandanga iapproach yechigandanga iapproach yemunhu utsinye iapproach yekusanzwira even nyange mwana ari kubva kuinvesti iko zvino kuno vanhu vari kugraduata I don't even see kuti how he does he feel munangagwa especially apa last a few days ago I graduate aiita kuti vanhu vaipuwa kuti vagraduate vanhu aigraduatesa vanhu so magraduates ese anenge achienda papi zvibvunziwe neni magraduates ese wai ari kunoona mabasa papi paunonongedzera kuti apa panokwanisa kuwanika basa reugraduate vaise vana mathousands evanhu vanobuda each and every year vachigraduata vachibva maunivhesiti vari kuenda kupi vari kuenda mastreet ende vamwe vozopedzisira vava kuzoenda kune dzimwe nyika zvinova zvinhu zviri kushoresa and zvinofanira kuti is a ruling party zanu pf they must change their strategy in order to win voters again andotenda zimbabwe mwana wezo rakanaka and kurudzira kunge muchibaya notification bell kuti patirongobudisa dzimwe nhau ndimunoita kutanga kudzinzwa nekushare also maaudio edu nekusubscribe subscribe mahara mudikani tokumbira kuti musubscribe nekushare also maaudio edu kumadifferent platform totenda.